Robson ndiye akazondituma kanzi ndinyengerochi musikana ndobva ndabatisa ndafambisa shoko rake vandobva vakudanana vakadanana ngore zviitika nezvakutaura muvhireji chaivaitotaurwa nezita raitotumidzwa murume iyi ndobva pavakachishata manje mukomana pavakaudzana mukomana akabhatisa ndokuchihanzadzi yava vakati kwandiri zikanzi ona munhu wako aenda handitika tikati aenda kupi ariko zikati kana ariko toda kuti uzoenda unomuona asi ni chinhu chandinenge ndawana ndichauya kwani kumba kwenyu ndopandakati iwe uri kutaura kuti chii unouya kumba kwangu unoendera kuzoitei ndopandakatorwa inini na Makari na Motsi vanhu vandiri kutaura ivo vakafa ndobva ndaendeswa kutereti ikoko ndopandakasikono tione nhengo yako ndobva waona nhengo yangu apa hanzadzi yanga yataura kuti nhengo yake idiki abvunzwa pamusangano ipapo kose muchiti muridzi wenhumbu aiwa aitouya kumba kwedu achiita sei tichirara tese ava kutora mazivisi arikutaza kumozambiki ndezvokunyepanda tombotenda una munhu kumozambiki anokwamseva ngoti zvapera iyi changa mireda inini mokodedza wapedza nyaya yakanakai chinhu chinotaura chokwadi madna ndizvoka vamafake toita zvemadna ichokwadi mwari ngavandibatsire dzikisai zveruoko rwenyu pasi vaStephen Mafaki semudzai ruoko rwenyu rwerudyi zvandichatara pamberi pedare ichokwadi mwari ngavandibatsire tinotenda dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi vaEfrem Chiponda makawisa nyaya yenyu mudare rino raMambo Nyandoro pamusoro pemukwasha wenyu yekuti mukwasha wenyu haana chaakabvisa chaatezvara saka imi makuda pfuma yenyu kubva kumukwasha wenyu saka tinokumbira kuti vaChiponda mutitsanangure nyaya yenyu zvizere pamberi pedare. pamusoro imambo chiziviso chandinacho ndechekuti vakamhan'ara iyanzvadzi yangu chekutanga ndaive ndisipo 2 ndinokumbira kare mubvunzewo kwaMafaki kuti rei simuka uone kune dare. Alright, mune mawitnesses here panyaya yenyu? Alright. Rei ari kukumbirwa nedare navachifaka navaChiponda ngasi mugari kwe? Rei. but ndiano witness Alright. Garai padhuze ipapa. Taura yenyu. Right, chechipiri sandinoziva ndechekuti ndaenda kuminda murefu ndichinoona amai vari kurwara ndakasvika kumba kwaSabhuku nezvandaida kumuonerawo nai baba timbomira mbichana kuti mimi akaisa nyaya kudare ndiani akaisa nyaya kudare ihanzvadzi dzangu ini ndaindisipo zichireva kuti ime nyaya yamuizive kai. Very good. Saka hatina nyaya asi hanzvadzi yacho yakaisa nyaya kudare wewe yogara nekuti baba havatomboziva zvenyaya yacho havasiro vakamhan'ara nyaya simukai zvenyu vatadza kutaura nyaya atadza chedu naya mai kwemi munomhan'arira nyaya asasare munhu sei taurisai chakaitika ipapo kuti vamwe vati uyu ndaandipechi aida kubvisira hambo yake chiredzwa saka kuti vachibva kuti iwo nditonipawo mombechi dzangu dzeroora dzakakwawako
yakati vazanzana kusiwa muvakuru vazaiwa nyaya chi hatichiendesei kwachifuti mwana baba avaunzwa ni pana baba waya ni nyaya hii ndiana akataura izvozvo arikati vafunza vaitsonzwisa ndiana akataura izvozvo kwei munogoda kuti nyaya yababa avasina dambudziko nemukwasha wavo imoda kumhanya pamberi sei vakanga vadaro ndiani baba vane mhaka here nemurume mune mhaka here nemukwasha achiponda tina mhaka kosaka muri wapirei mhaka yekuya kudaro aiwa tikubvunza baba vadedzwa pano vane tsamba iyi aiwa vakanizwa kudamburai nyaya yekuti ava vakamhangara nyaya vachimhangara baba vakafa ava ndivo vababa hanzvadzi yava yakasara saka vakamarira mwarira uyu ada kuziva baba wake uyu changamiri nyaya ngayo yakazvimirira iyi ndeyepfuma iyi ndiyekuda kuziva baba vake nyaya ngayo yakazvimirira ada kuziva baba vake ngaataumirira azive baba kwete kuti igira nyaya yekutanga yambotenderera yaenda kumasasa yadzoka panapa yemukwasha vasina kana dambudziko amai mwana airaziva baba vake iye akatondibonera achiti mama kune zvatoda kugadzirisa amai munotenderera ndati uyu ada kuziva baba vake saka nyaya iyoyo kana uyu achida kuziva baba vake tsvangai nzira dzekuya mudare uyu atsvanga nyaya yake da kuziva baba vake uyu atezvara nemukwasha kana vaine nyaya yavo vounza mudare nyaya yavo airegetivabasa mombe kavo iwe hatina nyaya newe ipa ipapa taurei nyaya yenyamai taurei nyaya yenyu yakuwitsa pano yakaitika ndeyekuti uyu mwana wangu akandifonera achiti mama chi toda kuiira kusiyana tese pamwe ambuya angu anozorwara wakafa ndichinanga wapewo chiredzwa saka ndobati uyai kubva kwakwaseke ndibva ndavanaka nekutembera wakuizvo ndinakusiya kuno saka ndauya ndobva ndatichi wazanhasi changu hazvinetse chiregai titase tiendechi wachifinyandohandadziechidaichi mombechi yekuti iwo wakadenderwa uyu akapinda papfuko uyu chii chenyu akagara takambodana ndakandipa mwana ndiakakumirisai ndozvokuvhurwa da kuti aiwa nyaya yavo kaizwa yekumana pane kanyaya karipo apapa karikuda kumana baba ava tokarumuditsana ngurizazvikawo aiwa mutaureni mambotanza kutsanangura sei kwete baba inzwaika baba hamusiri mumamari ndizvoka mati baba izwa mukate dare manzwa here mune dare rekumba kwenyu moita rekumba kwenyu munzwa here hamutongi amama mukate dare amai taurai zviri kunetsa ndikunetsa nezvekuti inini ndakamudhemendwa nababa vauyu saka tata uyo kuti siti vapo bhudhi vangu nhingine kudhemenda kwavakaita mwana wone kuti uyu akanga ndauda kupowa mbuya amucheredzwa ambuya ndiani amai vangu inini ndo vakachengeta mukomana saka waya mukomana ida kupa mbuya chiredzwa chekuchengeta nawo zvaona muzukuru nambuya nditi saka chakazonetsa chii baba vakabva vatiwo inini wahana kundiroorero ndibaba wapa baba tipoto chiuyai manje makudiwa achada kuotosvikaseka panaa tasina masvikiroka tasvika mai pana baba aiwa munotaura takupai mukana manzwa here munotaura takupai mukana muno makada tomhanya totokuriripisai futi musati matomboita kwamuda kuenda kwetsekoko saka teererai zvatiri kutaura baba nyaya yataura namai makamboinzwa here kunzi mukomana ada kuisa chiredzwa kuna ambuya vake vakamuchengeta makaitambira sei ndopandakaita kutanga kutaura ndakaitwa nasabhuku nyaya yakatongwa yehanzvadzi yangu ndaimiti sipo ndairwara nasabhuku ndiye akati mwana akuda kubvisa chiredzwa kuna ambuya yake ini ndiye akandizivisa saka poitwa sei ndikati inini hafanirwi kutanga abvisa chiredzwa iye akaramba mwana wake uyu achiri mudiki akaramba mwana ndiani mafaki aiwa
musabarenze zvinhu zvisiri mwana akachengetwa ada kutenda kwakachengetwa komafaka ari kupinda papi chero dai anga akasavana kuda vari kubritain chero vanga vari kupi chirezo inongodiwa neakachengeta ndio pale point yangu ndakati wakutangi wabvisa chiredzwa kusangosa imhosva baba yame nayo musha medu manyandoro iyoyo motaza kuti mvura dzinaye nekuti vana vanongada kutenda saka totokuchajai panapa manzwa baba munzwa vachiponda nyaya yenyu kana muda kuunzira mukwasha wenyu takuikata zvichidzidzisana naye muda kuunza mukwasha wenyu kuti ane jeredzwa renyu maakumuziya kuti ndiye akamitisa hanzvadzi yenyu munounza mukwasha wenyu nenzira yake nenyaya yakasiyanawo uyu aine nyaya dzakatosiyana uyu nenyu dzakatosiyana imi munounza mukwasha wenyu mudari kuti ndandipo twangu kune zvomuti asati atange kuita izvo shoko ramashandisa rekuti haafanira kutanga kutenda kuna ambuya ake vakamuchengeta ndoraipa ipo ndorakangasa zvinhu zvenyu zvese radiscord nekuti vanogona kufa ambuya vanhu takanganisa mwana iye aida kuzvigadzirisa saka tiri kuti imimi muunzai mukwasha wenyu nenzira yake isina zita rekuti ane zvemwanawo nyaya yakapinda mudare rasabhuku inozivikanwa nemawitness baba muri munhu mukuru dare rinarisina sabhuku tiri kutaura pano kutaura maringe ekuti imimi kana muri kuda zvokuti muda kuunza mukwasha muda mukwasha nyakubhadharirei mudare muno unzai mukwasha wenyu direct musingabaranidze mwana uyu anotori ikodzero yake yekuti agadzire chivanhu chake nzira dzake dziite zvakanaka mbuya yake achiri vapenyu andikuchiona zvainoreva baba regai tingokubatsirai zvisinganetsi ndizvo iye nhasi uyo ari kusungwa tomupa samoni redu odzoka svondo rinouya pamusoro pepfuma yemwana uyu mazvinzwa here dai raika asi rinenge rine zita renyu mumang'ari uyo antokupai andofanira kutokupai manzwa dai raika isusu makaita rudhi munomuka ababa vapati vambudza vanyorera kumana avo inoda kuti shora muno makasindimara but muda kutiradza kuti mimi hai makaita musi mumang'ari uyu chiona ndiche mwana uchirega ichiitwe asi iwe mukwasha ziva kuti nhasi pano pane samoni rakusvondo rinouya usangana nenyaya yako pano naatezvara uputire mwana wako baba mukwasha wenyu iyo inotongwa kuno kana asina kuisa pfuma notai kujairirai mazvinzwa saka akuti mambo ndovamunyai wenyu manje ndovakukilema mari dzenyu mazvinzwa saka inyaya yemwana yakudare ava chiregai mwana apedze nyaya dzake muzukuru zvakatoitwa saka pakanaka saka imi maingei pana kuramba saka imi maingei pana taurisai discord chete mukutaura naye imi mamai makambaira hanzvadzi yenyu uone chikomba chakakumidisai ndo chakamidisa dai mkwendo urimo ngaadzoke mafaki ichibai mimi Mkomana dzoka. Oda madini la. Mkwasha. Angadiwa madini la. Aiwa anacharura. Imbonzwa reda kuvunza. Mama yera kuzvuluto mkwasha. Unowaziva here baba? Unowaziva sana. Chigara mumwe chete varachiponda togara muzvo vaigara musha mumwe chete nababa ko uyu mwana mwana ndo anomuziva aiwaka ari kutaura ndizvozvo mwana haamuzivi handiti baba mutoda pfuma yenyu kune mukwasha ndizvo imairani nei sei muri kuti mukwasha wenyu chandiri kuti mukwasha wangu nyaya yakatongwa haikisipo asi dare remusha vese vakange varipo
mwana nhumbi yapa hanzvadzi yangu yainzi ndeyamafaki. Vekwamafaki vakaramba dare iroro, baba vakazochengeta mwana wavo kusvika asununguka mwana wavo. Asi vanhu vedare vaiziva kuti nhumbu ndeyekwamafaki, tinogara panext door nepanext door. Asi iye manje vabereki vake vakaramba vakapikisa. Inini pandanga ndakuda kumubatira ndepekuti ndakati tichiita chiredzwa, enda utanga watora baba wako vaudze kuti takuita chiredzwa, ndovabatira ipapo. Akavatora. Haana kuvatora. Vakaramba kure. Chakaitika ndechekuti amai vari kurwara, ndakazoona kuti ndikanetsi amai pastate yavanhu. Ndakati regai zvavataurwa nemuzukuru wavo, regai vachiita kuhaneti. Ndambonzwa imi muchiti dare rinozviziva kuti nhumbu ndeyekwaMafaki. Ndizvo? Kodare rinoziva sei panovata vanhu? Pauchapupu hwasabhuku nevanhu vakainge varipo. Iye aripo futi. Very good. Iye akanga aripo. Ndobva ati chini? Achiramba. Ini mataurano. Iwe unotendera kuti mwana ndewako naye chama. Weti changamira. Sei uchiramba? Endeyo ndikuramba nekuti zvakaitika nhumbiyo yechibata. Mwana hanzvadzi yavo yaidanana neshamwari yangu. Aive mufudzi wemombe, aifudza mombe maraini medu. Panonzi pamusiyamo. Murume uyu aibva kuMozambique. Pamba pedini pane mukomana webasa aivepo. Aibva kwaMutare. Saka vanhu ava vakasikunowirirana. Vawirirana kudaro ini ndandirikufana kudii. Ivo vangu vavanhu vakuru. Saka ndo vandaitamba navo. Saka mukomana Robinson ndiye akazondituma kanzi ndinyengerochi musikana. Ndobva ndabatisa ndafambisa shoko rake. Vanhu ndobva vakudanana. Vakadanana ngore zviitika nezvakutaura muvhiriji chaivaitotaurwa nezita raitotumidzwa murume. Ndobva pavakachishata manje. Mukomana pavakaudzana. Mukomana akabhatisa. Ndokuchira hanzvadzi yavo vakati kwandiri zvikanzi ona munhu wako aenda handitika tikati aenda kupi aripo zvikanzi kana aripo toda kuti uzoenda unomuona asi ini chinhu chandinenge ndawana ndichauya kwani kumba kwenyu ndopandakati iwe uri kutaura kuti chii unouya kumba kwangu unondoya kuzoitei handinonzwa munendo. Saka iwe uri kupinda papi? Pamwana iwe unopinda pamwana here pekuti iwe wakaita kuti vanhu vadanane? Ndo pandapindira pakuti ndo marambira akaenda. Saka utare unziwe ndokuzonhumbu nekuti wakati midanane. Wanyenganisa vanhu. Aiwa nyazotseremura tidzo zvakazara here. Wanzoreka mendo. Ndo matsanangurira andikuita. Saka azwe handina kupedza kana ndiri kuenda mberi. Auya adaro ndopandakati azvibude zvakadaro. Zvikanzi alright. Asi zvandakudza ndizvozvo. Ndobva pakaita 2 to 3 weeks. Ndopa ndosati kwane masabu. Kwakaya chiamini. Chemi ndobva auya ndobva sikunotaura nekuti vamikisa mwana wani wachipondo. Tikati inini handisiri muridzi wechi wenhumbu. Zvikanzi uri kutodiwa kupi kudara. That is 94-95 ipapa ndisikakanganisa. Ndopa ndakaenda kudara. Ndobva ndachitongwa nyaya yangu iyoyo vachitaura zvavaitaura vachitonga. Inini ndairamba nyaya yangu ndichitaura matauriro andiri kuita. Ndobva ndakatorwa inini naMakavi naMotsi. Vanhu vandiri kutaura ivo vakafa. Ndobva ndaendeswa kuTereti. Ndaendeswa kuTereti ikoko ndokwa ndakasikuno tione nhengo yako. Ndobva waona nhengo yangu. Apa hanzvadzi yanga yataura kuti nhengo yake idiki abvunzwa pamusangano ipapo. Ndobva taenda kupi kuTereti kwekure. Ndobva wakasika ndobva wangu ndivhura. Ari kupa amai avo? Ndobva ndakasika mira shamwari. Vape chiya vagara kuti tingavhunza 2-3 tipedze nyaya yawe. Uyu ngachi Hamsi yangu nyama yake. Aiwa. Tira kashamwa. Aiwa kudare kuno kuchoro maMuslim tinoada.
inoidare renyika zvekuti rikana chiisa hatarise izvozvo handinobatsira mimi amai murume munomuzero makambudana naye kose muchiti muridzi nhumbu achiita sei tichirakatise akakutoramba zvizakutozokumudza ndinde zvokunyika ndatomotendaona munhu kumozambiki anowakusema kuti zvapera iyi changa mirenda inini mokodedza wopedza nyaya yakanakai chinhu chinotaura chokwadi madna ndizvoka vamafake toita zvemadna kana mwana asiri wenyu chiponda anokuzorerai mari yenyu saka handiziva kuti madna tingaitiri munendoro ndakutokumbirawo handisati ndapedza kutengesa fodya yangu kana kuwaka chaiko chaiko ndandi kutomhanya ipapa ndaitongotsvaka mari yedare saka ndangopedza kutengesa fodya yangu inini ndakutokumbirawo ndipowo nguva yekuti ndikangopedza ndoya nemari yacho ndinzwa kuti mari yacho imari iyi senguva yakareba sei mukandipo mwedzi pamwe ndogona kupedza nenyaya ndakudaro kuti ndati mwedzi izvi tinanjimhanya vanhu vari kumhanyidzana nemafodya vanhu vacho vakuketa zvinezovabhizi vese nekuti kumaflos kwacho hakuna kuita semira kanaka zvinogona kunditorera futi chi nguva izvozvo zvinhu zvatinoshandisa ndezvokungokombidzana ndiani kutaura kwandiri kuita muendo akafundira madna ndiani vakati mari 250 what 220 avanotora kuno aiwa toda kuti vauye dare vanouya kuno pamusoro yemachangamiro ndangobvunzwa kamazomwedzi naya mafani ava mai toti vanopenga here vari kunanga ine hai ipapo handikati vanopenga ndosaka mazwa munendoro ndati inini ndazichitongoitawo izvozvo handisi kumboramba zvapindira mubvunzo wabvunzwa chipupura pamberi pedare kuti toti zvanzi dna yabata kuti iwe ndiwe baba vemwana uyu unoreenzanisa sei kana zvabuda zvakadaro kuti ndini baba wemwana aiwa ndova pakapfuma yavo inzwa yakava mafake musatipedzere nguva pano teerai imimi mungatende kuti mwana ndewenyu here nekuti maiendedza tsamba yakuti mudanane hamuna kubata mese bati muringotenda kuti mwana wedu munendoro ndikataure zvinengeika aya pindirai mvunzo isusu chamwari mati kana takuporomisa zvakaita saizvozvo watipedzera nguva isoda mombe pano bosdai wangoti madhendesa uye nokuti kuti unosangana nemunhu saka isi pana tonoda mombe rekunyembera dare kwauri kuita zvabuda saizvozvo ndizvoka saka isusu takubhadharira mari yemadhendesa tichamirira mari yekuefocha kuzvinzwa saka tichakufonerai tokudzai deti kuti muerini ende wakati uri kumba tinozokutora futi waya kudare 10 zvokuti uri kuketa fodya uri bhizi toa neupano kana uri maflozi ndokwatogara kwaari tafuti newe pano dzikupedzerwa nguva sumukai zvenyu maiti